Kwazivai muri yeZimbabwe ndadzokawo zvekare panapa ndine nyaya it's an update yenyaya yatakamboya nayo nezuro panapa saka tingoti tingokontinua so that tongoonesana kuti zvinhu zvaya zvapapi. So kana uchangosvika panapa first time yako ndingangokumbirisa ugare wasubscriber, but kana uri a subscriber nakudhara like this video tova tapinda mushoko tichionesana zvinhu zviri kuitika, zvinhu zviri paground. I think nezuro pandakauya panapa ndakataura nyaya yaThabo Mbeki yaitaura chiti nyaya dzema-xenophobic chinchi dziri orchestrated zvakakonzereswa nenyaya yekuti vamwe vekuZimbabwe vaida kuita kwaitwa election, saka ndo zvimwe zvezvinhu zvaikonzeresa kuti vanhu vazodaro, nekuti kuno kuAlexander hakuna zvinhu zvakadaro zvakambobvira zvakaitika, saka zvakatotangira ipapo. Ndo zvinhu zvaaitaura iye wasapresident wekuti akafeila kucontrola vanhu vake pamazuva acho iwayo, akatanga kutsvagawo munhu wekupomenzera blame because iye anozivikanwa kunzi ndiye akatozvitanga ende atonzi iye ndiye ane utsinye pahistory yezvinhu zvekuSouth Africa, ndiye anenge achingonongedzerawo pazvinhu zvacho zvese kunzi iye ndiye problem, ndiye akakonzeresa zvinhu izvozvo. Pakangopinda iye vari kunzi ndo pakatanga kuitika nyaya idzodzo, saka ndo nyaya yanga iri kunetsa panapa. But vanhu makauya panapa vazhinji makaona kunge munoziva nyaya Sterek, makazviti aiwa vamwe vakada kuti hana kudaro chinchi and stuff, zvizhinji zvaingotaurikwa nevanhu, but maZimbabweans ndo zvavangori. Kune vanonyebedzera kufunda Sterek kana kuti vanonyebedzera kunzwa zvinhu wasamboita ere vanhu kudaro kuti unongoona paside so pakataura nyaya yabva aiwa kuti anenge ane nharo nature, nharo ndo dzine zingori nature yake, saka vanhu vakada kuti tinova-understanda. But chada ndidzoke nenyaya yenhasi, it's not kuti inyaya musiri kunyanyoziva, but inyaya yekuti yazopindirwa manje nevakomana kwatiri kutaura kuti ndo kwakabva nespeech kwacho. They are now using psychology kuti imimika mamatobva matozvikangano nezvazvo. Inini sekutaura kana zviti nyaya iyi yabuda yetika chispeech chekuti iye akangogara pasi nevanhu vake veZANU-PF ndobva vamuonesa kuti iwe kana uchingoadresa nyaya unoadresa this way. Navo vanhu veZANU-PF vakunyebedzera kubuda vachinyebera kurambirana naye, zvoita kunge pamwe iye ndiye ari kupenga kana kuti zvingoita nga pamwe iye ari kudai so. Isusu masima speeches eZANU-PF tinomaziva ekuti vakafeila chinhu vanotsvaga kunongedzera, especially veku-opposition, you understand. But now iri kubuda nyaya iri kutaurwa naGeorge Charamba, uyo spokesperson waMnangagwa, ari kuti I've listened to former President Mbeki's interpretation of 2008 South African xenophobic violence against Zimbabweans and other foreign nationals with infinite implausibility. While I agree that the goal was to force a reverse migration of Zimbabweans already resident in South Africa, hoping this would make a dent on ZANU-PF support, I totally regard and dismiss as implausible claims that give agents a local opposition. Simply, the local opposition had no such capacity except as legitimizing accessories in a complex sub-regional equation targeting Zimbabwe. That local opposition could never have such capacity to singly project themselves extraterritorially. They even struggled to mobilize Zimbabweans in South Africa for a vote or registration towards a move. Was the xenophobic attack orchestrated? Certainly, whereby it was a very complex operation involving very big powers who worked closely with local South African interests, including even individuals inside the ANC, although this was not the ANC position. In fact, the goal was to make Zimbabwean immigration issue in South African politics, hoping that would force ANC to change its policy towards ZANU-PF and its government. In fact, those forces continue to be active. As Mbeki speaks, South Africans, blacks, will always have a foreign spectre invented to look at home both for protection and solution. The terrible thing about the Mbeki narrative is that it falsely cares to affect locals, Zimbabwe opposition agencies, for what in reality
was and will always be an international conspiracy against Zimbabwe and the ANC itself in defense of white property interests and broader geopolitical interests in South Africa. Ndo mashoko ari kutaurwa panapa naGeorge Charamba ari kubuda achitaura kuti iyo opposition haina paingamboita zvozvo opposition haina simba ende vanhu vari kuratidza kuda kumuomberera maoko so kudzunga idzwo kunoitwa maZimbabweans wangoona zvazvingori so iye anongo vatokanganwa vakutomita kwavo yeso and they forget kuti that guy ari pabasa achipedza kudaro achiona muchimuomberera maoko apa utaura chokwadi ndo pamessages anoenda nawo kumaboss ake but look I'm working hard, I'm winning people's hearts, look at them vakadhiba but patakati kataura nyaya iyoyo makati chinji but mireni kuti let me tell you something, these guys ivo zvavari kuita vari kuda kutaura as if they own opposition in Zimbabwe ndo zvavatori vanatotaura kuti inini I control opposition aiwa opposition ndinomirira. You still remember mazuva adarika aya akabuda achibhaisa kudzungaira apa chamisa nganzi panga panzi paita se paitwa painzi paita mademonstration 17 August nyaya dzaitaura kunze mademonstrations dzedze and chamisa akabvangu haana kumbozvidaira nyaya zvezvimademonstrations ichi vanhu ndobva vatanga kubuda chiti wakapuwa mari ukaita sei iye ndokubuda akati mari yekuita sei yaakapuwa yamuri kutaura imimi saka muda kumanikidza munhu aite chinchicha mino mashoko akabuda achitaura vanhu ndobva vabuda vachinyepedzera kudaita sei futi kuda kudaira kumusaidhira vamwe ndobva vatanga kuti ukaona enemy yako kudairira kana kuti yako kusapota zvauri kuita it means watoita sell out kudhara ndo dzimwe nyaya dzakatanga kutaurika papapa but now manje nyaya iyi yasiyana manje different akuchinja pachinjwa magoposter kudzungaidza vanhu brain imimi mwabva vati saka vanhu veZANU-PF right makutojoiniswa chimusangano nemunhu ari pabasawo zvake and ameno kana mazvipira ndo zvazvingori inini ndangoti ndingoyewo panapa ndingokuzivisa guys kuti vanhu ivava muZimbabwe makavatedzera zvavari kuita because at the end of the day you will regret ndatopedza so